Ongo muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi era rimwe zuva rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Sekuona kwamuri kuita ka tina sekuru Gusvi nevadare vavo. Tatika timboya tikurukure nekuti ukagaragara unomboenda kakunopangwa mazano kuti uzive kuti upenyu hunofamba sei. Vazhinji vanogara vane mibvunzo yavanenge vachitibvunza yakasiyana siyana. Naizvozvo katati timbo ona sekuru Gusvi tinge tichibvunzawo mibvunzo mimwe yatiri kutumirwa neveruzhinji vachida kuziva kuti zviri kufamba sei. Sekuru, nhau yekutanga yatingade kuziva iri kubvunzwa nevazukuru venyu ndeye vanasikana kana kuti vanakomana vari kurota vaine varume. Mangwana kwaedza ndoona kuti handina murume andanga ndinaye, asi ndanga ndinaye. Dzimwe nguva akatozvinyangadza nyangadza. Zviriko here izvi sekuru? Hongu, zviriko. Zvinenge zvakamira sei? Kazhinji zviri kushanda neurombwa. Kuno vanhu vanoromba mishonga inonzi mubobobo kana kuti gondo aturuka. Iyi mishonga iyi munhu anoiromba mushure mekunge aona kuti ndiri kurambwa kana kuti pano munhu wandiri kuda asi haasi kundida. Ozopedzisira medzisiro akutora mushonga kana kuromba mushonga yeurombwa iwo unonzi gondo aturuka kana kuti mubobobo. Ndo mishonga inoshanda izvozvo kazhinji kacho. Ko kune mubobobo iyoyi tingati munhu anogutsikana here? Murume unotogutsikana here kuti ndanga ndine mudzimai kana kuti? Kana ari murume akaromba mubobobo anotogutsikana nokuti mushonga uyu unongoita zvimwe chetezvo zvamunongoita mumba. Mukadzi anenge atoriwo paaction asi achishandiswa asingazivi. Iwewe unenge uchitoona zvinhu zvako zvichitofamba. Nokuti mushonga kauri kushanda zvinotofamba, hapana chinoramba. Kuromba Zaka munopa here mushonga iwoyo bhozi pana ari kundiramba seku? Hatizopi, tinoita kuti tiitopere mishonga yacho kuti vanhu vasiyane nazvo. Uniwo unokuti haisi nyore kudanana nomunhu wausiri kudanana naye, nokuti kazhinji kacho vamwe vanenge vana mbuya vakura wachida muvakomana vechidiki. Saka vanozonotora mushonga uya manje woushandisa nenzira yokunokumbunyikidza kana kumanikidza iwe wakarara usingazivi, wozongoona zvinhu zvatoitika. Medzisiro yazvose zvinokuwadza futi kubonde kuwanakomana kana kuvanhurume kuti anobva asiya kugadzira zvokuti mangwana kana ukada kuti utore mudzimai unoona zvichiramba mumba. Zvinoreva kuti kuno akatogadzirawo kasecurity kake pauri kuti nduri wangu aitonzoshanje newe asingatodi kuti ulale nomumwe munhu. Apa unenge usingazivi? Iwe unenge usingazivi. Unozongoona kuti pachisina musana waparara. Apa mudzimai mumba opedzisira akuda kubuda futi achiti baba hapana? Hapana, kana kutoenda kwawo kana kutozopedzisira atozongowana wanomubatsiridza. Ndawanenge aona kuti baba hapana mbo. Iri nyaya yemishonga iyo. Dambudziko rakadaro rinopedzwa sei? Iro rakuda ari hatigona kubatsira nyika yese nguva imwe chete, asi rakuda ari kuziva kana ari kuona kuti inini ndasangana nedambudziko rakadai ndo zviri kuitika mumba mangu. Nokuti unotozoona wakutozoona ningirikeni yese nzvimbo dzinova dzakavanzika dzatokanganisika kuseni. Ko izvi zvabvepi baba wanga wasipo? Ko izvi zvabvepi handina kumbobvira ndarara nawo nhasi? Ko izvi zvabvepi izvi inini handina kubvira ndasangana nemukadzi? Kana kuti nhasi mumba mandiri munomu hamuna kubvira mambenge muine mukadzi enda hambana mukadzi amupinda, bali zvandatozoona pachipfeko panhengo zvakutoratidza kuti ndatombobva kusangana nemunhu kadzi asi handina munhu wandasangana naye. Zvakuda kuti kana waona zvinhu zvakadaro wochimbidza kuuya tokugadzira kuitira kuti kana achinge asvika kwauri iwewe futi yako inoramba kurira. Ko ipapo tinonzwa vamwe vachitaura wani kuti kazhinji kacho matambudziko anoitwa nevedzinza, vemudzinza. Saka kana kuti wamwe mushonga wakasiyana neuyu. Vanhu vari kuenda vachiwandudza baba. Vari kuwandudza. Saka hazvisisiri zvedzidza chete.
zvane vamwewo kana vagarisani kana vanhu vomunharaunda even imimi munogona kutouya kuno kumotoboba muno muboboyi zvichienderana nokuti makatorowo makawandudzawo zvakadii. Asi pane nzira here dziri nyore dzekukwanisa kubata munhu kuti ane mubobobo? Ya, nzira dzacho singareve kwamuri imimi vemishonga asi kune veruzhinji vanogara naye. Pane here maonero awangaite kuti auyu? Hapana maonero aunozviita, unozviona sei? Nekuti zvinonetsa nezvokuti zvinhu izvi zvinooneka nemaziso emweya kana maziso emidzimu. Zvakuda maprofita kana n'anga. Nokuti iwewe hauzi n'anga, unozviona sei? Unomuona sei munhu haumbomuoni? Ha, pakaipa. Saka michato vanhu kana vasingazivi inoparara. Ya, kana musingatozive kuti zvaitika mumba muno zvakuda mai nababa kutoti baba zvaakuitika mumba muno hazviziri ndizvo. Tapedza svondo mbiri svondo, hapana chiri kufamba, chiri kunetsa. Ngatimbofambei, eidza kun'anga, eidza kuona mazuru machena, kana kupi kwaunoenda unononzwa kuti ko dambudziko riri kuuya so ogadzirirwa, zvofamba zvakanaka. Rimwe dambudziko riri kunetsa zvakare, ngati mibvunzo iri kubvunzwa nevanhu nhau dzatiri kunyanya kusangana nadzo ndedze tingati ngozi here kana kuti tingati vanhu vaya kuti munhu anokarara achibuda pane mumwe munhu achitaura kuti makandiuraya, mutumbi wangu uri pakati, pamakazviita wakazviita uina nhingi, munhu obva ataura kuti handizvizivi ari kundinyepera. Nyaya idzodzo dziriko here dzokuti munhu anenge achingochuza kunyepera munhu kana kuti? Zvinonetsa mukoma. Tikatobuda kuseri bembao tikaona tsvina iriko, ndodaidza wakomana wangu wawese pano kuti ndiani akaitira apa. Hapana anobvuma kuti ndini ndakaitira apa. Hazvibvumiki zvinhu zvinonetsa kubvuma pachita chevanhu, uchinzwiwa nehama dzako, uchinzwiwa nomudzimai wako, uchinzwiwa neshamwari yako kuti ndini ndinomushonga urwo, ndini ndakauraya munhu, ndini ndakazodai. Hazvibvumiki, unosimba kuramba. Ende paunenge wazviita wamwe unenge watenda kun'anga watsipikwa wanzi usazobvume, ukabvuma uri kufa. Saka munhu anoramba kana kumuponda sese munhu anoramba. Zati pane upenyu hwangu apa. Ndo pane upenyu hwese ipapo. Nekuti ndiri kurangarira nyangwe patikaenda kwamutoko paya, baba vaya vamaitaura kuti imimi ndimuri kuzwa kwanga kuine mwana, vakaramba. Asi zvimwe zvese vaibvuma. Zvimwe zvese tichitaura kuti mwana munhu haachabvuma. Munhu anoramba. Ndizvozvo chaizvo. Asi chii chinenge chichiitika ipo paya kuti munhu azotanga kukarara? Nokuti tinoona vamwe vanokarara haisi hama yake, vamwe vacho ndewe mumhuri imomo. Chii chinenge chinyatsoitika? Ichinge yauya inopotera, haitadze kusvika payada ipapo, nokuti inogona kuda kuuya pane uyu yosvika pasingasvikiki. Dzimweni dzenguva pano mhepo dzakavhariwawo ipapo, dzimweni dzenguva pano zvinhu zvaitika yopotera yaendapo inototsvaga. Ndosaka muchiona mumhuri kuti mhuri inowana 100 asi yakasarudza mumwe munhu 1. Hazvina kureva kuti ndope yakangotanga nokutongosvika ipapo. Inogona kunge yakada kumboendapo zvikaramba, ikada kuendapo zvikaramba, ikada kuendapo, inozosarudza enda kunosvika payasvikira. Yatoshaya inogona kutoenda kana kumutoro, inonobata yotaura zvairi kutaura. Ko tichidzokera pane nhau yatambotanga iye vanhu vanorota vachirara nevarume kana nevakadzi, ichokwadi here kuti vanhu ava vanonyanya kunzarwa vanhu vanenge vaine zvipo mumhuri? Izvezvi hazviwanzodaro hazvo. Zvinowanzongoti munhu waari kuda ndeupi, segondo waturuka zviya. Zvinowanzoenda pakuti uri kuda upi, ndini ndinayo gondo waturuka yacho. Apo pambapo pano wanasikana waripo, asi pano wandiri kuda, inini ndiri kunanga pano wandiri kuda ipapa. Hazvinange kuti nenge ane chipo saka zvakuperera muchipo. Kana zvakutonanga kuchipo, zvaanokaruwengo futi mukati kokuwenga chipo chasvika pane munhu uwo watova uroyi hwaakuitika. Saka apa pane nhau yatanga tichikurukura iyi zvakare kuti munhu anorota achirarwa naye, matipa pazvina chekuita nechivanhu zvakare. Munhu anenge angonhingirika, then ko mhepo idzi manje dzinobata dzedzi amataura tinoenda pane uyo zvoramba, asi nozoona vamwe vanhu vanenge vambobata mhepo iyoyo achizopedzisira achinzi paakabviswa mhepo iye yabatsirwa aton'anga akutobatsira vanhu. Saka zvinoreva here kuti inoenda futi kune munhu ane chivanhu chake? Inosarudza. Zvakangofanana nokuti umambo hwauya mumba hunosarudzwa hunosangana nawo.
autadze kusarudzwa ipapo inotosarudzawo mhepo haingosvike pese pese inopamba unoona kuti apa ndikanogara apa idzi mhepo dzakagara dziri mhepo kare rinotoita dambudziko apa zvinozodai apa zvozodai inotoendawo pakanaka. Alright, sekuru kune vachangotibata pari zvino tina sekuru Gusvi tiri kutaura nhau dzakasiyana-siyana dzeraramo yeupenyu hwedu. Tingati sekuru pamuri kubatsira vazukuru venyu matambudziko akasiyana-siyana amuri kunyanyobatsira ndapi? Tingati matambudziko ari kunyanya kusangana nevazukuru amuri kusangana nawo. Matambudziko awanda iko zvinezvi vanhu vari kubirwa pazuva 5-6 vanhu wokubirwa wega vega vanobirwa zviri serious. Hatisi kutaura zvokubirwa geju, taura zvokubirwa mari yokunzi munhu abirwa 20,000 munhu arobiwa abirwa 40,000 munhu abatiwa azobirwa mari yakati wakawanda. Tiri kutaura vanhu vasvinu chaivo chaivo vanhu vakuru. Saka vazukuru kana vachinge vasangana nematambudziko akadaro munhu abatsira sei? Tiri kuyabatsira. Kana tayabatsira isati tiri kuvaudza nemazita, munhu ari kuzongobatwa chete, wazhinji wacho wabatwa wazara mukati uchibuda pachena munhu. Zvazvinoita ndezvokuti ndikakuudzai imimi kuti akubirai ndiVincent, muri kubva pano makatakura demo makanangana nani naVincent. Mhosva futi yakuramba yanesu taakuterwa muchasvika kunotema zvisina umbowo. Saka sinongogadzira kuti vanhu vacho neinformation ikasike kubatika, togadzira munhu vanzwa kuti mazuva matatu mbavha dze dzabatwa. Wakauraya munhu weye wabatwa, wakapfura munhu waye wabatwa. Izvozvo ndo zvatiri kuvanzoita. But usually zvinotora mazuva akawanda sei kuti mbavha inge ichibatwa? Kuwa mbavha kuwa muroyi, nokuti kazhinji kacho mbavha dziri kushanda nemishonga. Kuwa mbavha kuwa muroyi, mbavha iri kushanda nemushonga. Ende chinhu chokutanga anotoenda kogadzirwa kuti aende koba asazowanike futi. Saka izvozvo zvimwe futi zvinozotora nguva nokuti patinenge tichitita kugadzirira nhasi tichitarisira kuti mangwana uri kundipa mhinduro yedu panenge pane hondo dzakasimba dzekuti anenge aitawo zvemishonga yakewo kuti asabatiwe, wanenge vachitawo zvawanoitawo kuti wasaonekwe. Saka ipapo tinenge tichitozamawo nenzira yatinokwanisawo isisu kuti zviite. Asi pavhiki mavhiki mairi mbavha kazhinji dziri kubatwa. Ko ipapo panhau yembavha pana vamwe vanotifonera vachiti ini ndakabirwa kumba kwangu asi pabva paitirwa tsvina, munhu asetera tsvina yake pamusiwo achienda yaba. Chii chaizvo chinenge chiitika? Ipapo ndo patiri kuti mbavha muroyi, nokuti anotosiya agadzira zvokuti haafaniri kuzobatwa. Wazhinji vanoti akapinda akaba munomu anotora hembe yako oisapo obva aitsika obva atakura vaenda naye. Pano zvavanonoita azviitira ipapo. Mumwe anosiya aitira kana weti, mumwe anosiya aitira kana tsvina. Izvozvo imhiko dzavo dzavanenge wapuwa kuti kana vadai unosiya vaita zvakati kuti urege kuzobatwa. Ndakanzwawo nevamwe vanasekuru vachiti hanzi ukaona tsvina iyoyo ukasvipa chete nyaya yaro zvavharana. Zvavharana. Saka usatombosvipe sekerera uchiiona wotongoijora zvako uyotipa isi totamba nayo. Ukangosvipa chete zvafa. Oi munoida kudhira nayo. Ndiyo yatinototanga kutotamba nayo iyoyo. Alright. Muri kuzvinzwa mhuri yeZimbabwe mukaona zviya pamba pasiya paseterwa ichitotsvagai matakuriro bata neplastic nai maoko avo akangosvika ipapo zvavhara. Aiwa usagume noruoko rwako, itora nhingirikeni yako plastic woisa panhingeni yako utakura wouya nayo, usagume nomaoko direct. Aiwa kana zvichiita kuti vange vachibatwa handione paine chakashata, asi motokari munofamba muchinhuhwirirwa kutosvika nekuti ndiwo uri kuwadziwa. Ko iye munhu kana abirwa asati akubatai ndezvipi zvaanofanira kuita? Kana abirwa asati atibata, chokutanga ngaatsvaire mumba mapindwa otora marara emumba macho kana asina kusiya tsvina. Kana anga asiya tsvina ngavatore tsvina yacho oichengetedza. Tsoka ngavatore futi
hazvisinei nokuti anga akapfekei, anga akapfeka bhutsu, anga akapfeka masocks, ngavangotore ivhu racho wasati watibata, nokuti dzimwe dzenguva ndo tichazongere wazoya panototi unotora ivhu remumba macho mabiwa macho iwo vamwe vamutsvaira kairi katatu zvaakunetsa. Zvino zvida kuti uchangobva mukubiwa kudaro watsvaira marara acho, mutsvairo wavashandisa nemarara acho obva uya nazvo kuno. Ipapo vamwe vangazoita nepasipo vanozvifambisa sei, nekuti vamwe vanozopedzisira vabata futi imi muchida kuzogadzira ivhu iroro. Zveivhu hazvina basa, totaura zvetsvina. Zveivhu kungotsvaira hazvina basa kuti nemiwo mambo mufamba mumba macho, hazvina basa. Tikuti mabiwa mumba umu unotsvaira pacho padini pacho, pabiwa pacho panga pakagara chinhu ipapo nepasi pacho ungodyora wotakura uya namarara, haana basa ndo wayabata nemaoko. Ndina hama yangu imwe yakabirwa nepahwindo, anga ari zviya zvokuti munhu unoisa foni kudhuze nekuhwindo kana kunorara uchigugula yobva wakotsira yotorwa. Pakadaro munhu haana kupinda mumba. Anobatika here munhu akadaro? Zvakanaka, handiti chinhu chabiwa mumba. Unotsvaira marara ukona yanga yakabiwa yanga ine feeding ngeniyo. Handiti iyi ningirikanikayi ndiyo foni payanga yakagara pasi pachona apa. Ndo paunongotsvaira wotora. Kana panga yakagara kana patebho paine jikira baba nechichero changa chingori patebho chimwe chete changa chiri ipapo unongouya nacho. Iwozve pahwindo pacho ipapo ukapatsvaira so panotobuda tuchina chete, itoto tunobuda kana tutatira 3 hazvina basa. Ko vanenge vabirwa semotokari anoita sei? Kazhinji kacho motikari unoya nebhuku racho. Unoya nebhuku rabiwa racho. Kana pane chimwe chinhu chipanera kana chinhu chawaishandisa mumota imomo changa chiri uya nacho. Kana taira wakambobvisa pamotikari iyoyo, chinhu chemumota iyoyo chaunoziva kuti ichi chinhu ichi chinoshanda pamotikari, kana ringawabepa kana chii chemotikari iyoyo ndo chatinenge tichida. Pakaoma. Ngatiti munhu abirwa sekuru ari kuAmerica, kuti akwanise kana kutsvaira ivhu agoya naro kuZimbabwe, zvinofamba sei apa? Zvinotobuda izvozvo, anongotsvaira marara acho yatora mufananidzo otitumira. Otumira mufananidzo? Sisi tizoshanda nomufananidzo upi? Iwowo. Takutotora bepa riya takurisa muhari umu, tapedza tapisa taita zvatinoita tosiya zvakadaro. Hazvina basa rokuti munhu ari kupi? Aiwa, hazvina basa. Kune vamwe vanotibata vachiti hanzi ini ndoda kuzobhadhara zvinhu zvangu zvadzoka. Ndizvo zvamunoita here kana kuti? Tinotowirirana, izvi zvazvokuwirirana. Iwewe neni wafona we nekuti uri kuchema unomachemera unoita totaurirana towirirana, tinosangana chete, handii ndiri munhu. Paunofona ndine ndisiri pamudzimu kai, ndine ndiri panyama, naiwewe unenge uriwo panyama. Saka tinototaurana kusvika tadini? Kusvika tawirirana, hatiregedze nokuti uri kuchema, nokuti kuno mumwe munhu anoitiwa zvinhu shuwa mari isipo panguva iyoyo. Ko nauye vanhu vari kutsvaga mabasa, vamwe vanoda zvakare mapepa, munhu aenda kumhiruko basa raramba kumuka, mapepa aramba kugadzirika, munobatsira here? Mapepa hatitatogadzirira vakawanda. Dai kuri kusvika mangwana muchaona vanenge vari pano vari kuuya kotenda mangwana chaiye, vari kubva kurefu kwete kuti vari kubva mudhuze, vari kubva kure kuchando, vari kuuya kotenda zvinhu zvavo zvakaita, wakaita mabasa avo vari kushanda, waakushanda waakuchiuyawo kotenda. Rasiku paipaita ngati sina mungawa, asiko zvinezvi mungawa wenyu taanawo. Right, tochitidzokere zvakare kunauye Ngoziya, asi izvezvi yaane mumwe musambo. Mumhuri makaparwa ngozi. Ndizvozvo. Munhu akafa kare kare. Muri pairi kufamba iri kuudzwa kunzi musha menyu mune ngozi. Asi hapana pari kubata mhepo. Nhau dzakadaro dzinoitwa sei? Dzinogadzirwa. Nokuti kuti isabate mhepo iyi kazhinji kacho inenge yakavharwa. Mumhuri munoita mumwe munhu arimo akaivhara. Saka kana akaivhara inenge ichingorowa yakanyarara. Saka inoda kuvhurwa kuti itaure yega kuti tisu ndini nhengi ndakaita zvakati. Saka zvichireva kuti mumhuri munokwanisa kusarudza here munhu wekuti toda kuti uyu abatwe nemhepo iyo? Tikatoita kusarudza vanhu vanoti iyei matengana naye, garai apa mese apa ichangobata.
nokuti chaita kusarudza toita kunga amene zotawirirana naye munhu wacho kuti iwewe unozokarara nguwa yakati zvibude. Inofanira kubuda yotaura kumwana mudiki, munhu mudiki sasingazive history ndiyo atinenge tichitoda. Tirimoka muchirongwa nhasi matiri kukurukura nasekuru Gusvi. Sekuru Gusvi munovaziva ka vachiita minana mumhuri dziya dzinenge dzine urombwa, vanhu vasingazivi kuti ndiani ari kuita ichi, zviri kumbofamba sei, zviri kubva kupi zvichienda nekupi. Imwe nhau sekuru, pane vamwe hanzvadzi vakandifonera vachiti inini ndiri kutadza kuchikoro kana kuti ngati idofo. Pane here zvinokwanisa kuitwa kuti munhu asiri kugona ange achigona muchikoro? Zviriko zvakawanda. Asi kuti dambudziko vanji rinoitika nderekuti kune zvekuroyiwa, kune zvokuberekwa kwadaro. Nokuti kuno rimwe dofo rokuti kana kutonyora haakwanisi, oda kuzomitira minana form 4 yekunyora kuti ndakonyora iye asingakwanisi, zvimwe zvinonetsa. Asi kana zviri zvokuroyiwa zvokuti uri kutadza kuona nokuda kwokuroyiwa asi brain dzako dzakavhurika, izvozvo zvinogadzirisika zvakasimba. Zvinogadzirisika. Kuno vamwewo zvimwewo hatidi kuti tinganyebere munhu, zvinenge zvitori zvokuberekwawo kwake nenjere dzake dzinenge dzakadzikirawo. Asi kuti kana uda kuti munhu iyeyo dzitovhurike, zvada kuzvigadzira kubvira achiri kumavambo, zvogadzirwa zvopera, kwete kuzoti form 6 akuda konyora momuti taakenda naye kwasekuru taapasi, zvinonetsa. Asi zvokuroyiwa zvokuti munhu anorwara towards maexams kana kuti ari pamaexams, izvozvo zvinogadzirisika. Zvokuroyiwa zvokuti munhu unotoona vega kuti munhu ane chipo chake asi akafugirwa, tinozvigadzirisa nenguva futi. Zvakanaka izvozvo. Ndinoona zvakare muzvikoro zvakasiyana siyana vana vachiita matambudziko ekudonha, zvikuru sei takatarisana nemaexams. Chii chinenge chichiitika? Panogona kunge paine murayiridzi kana kuti munhu wemunzvimbo imomo ane mushonga, vamwe inoendi satanism, vamwe vanoishandisawo umwe urombwa nezvimwe zvakadaro. Saka izvozviye izvi zvinogona kunge iye asatokwanisa kuzvikontrola, zvazvatotanga kutobata kuwana 1 by 1 monzo kuti muzvikoro vana vari kungodonha. Kazhinji zvinowanzobata kuarayiridzi, ndiwo vanenge vaine pana anenge ano mushonga waanenge akatora. Dzimwewo dzenguva anenge asiri murayiridzi bedzi, vanogona kunge atori munhu wemunzvimbo anenge akatora mushonga. Izvozvo zviriko, vanhu vanogona kutaura kuti aiwa ndozvokunyepa, vana vari kunyepa. Vana havanyepe wese vari 30 wobva watanga kukunyepera iwe uri 1. Zviti. Ipapo zvakare tinoona varayiridzi sevanhu vakadzidza, vazhinji vacho vanopedzisira vakuti ndakutokusungisai, muri kundinanga utsotsi. Zvinofambiswa sei pakadaro? Kunenge kwakunyara. Kunyara iko kuyo kuti ndichaenda kumataredzi mhosva nokuti ndinoziva mataredzi mhosva hawadhire nezveuroyi. Wanenge wakuti iwewe wakataura utori nomhosva nokuti hawagone kukubvumira kana kukudaira kuti wakazviita kana ndaura kuzviita, nokuti hawana umbowo hwawanokwanisa kutaura pamberi pechita chiwanu dare redzimhosva hawana. Umbowo hunotobva kwatiri isisu ndisine mutemo usina usimo chete, asi wanenge waitozviziva kuti kumba kwawo iye wacho ari kukutongai, anenge atorara atori kun'angawo kana kuti kumuprofita atonetsana nomuwengi wake, asi nokuda kwezvinhu zvaakadzidza nomumapepa make anogona kuti iwewe uri wrong nokuda kwokuti mapepa make mune musina uroyi. Saka munhu anenge anangiwa uyoyo manje kana kuti anongedzwa uyoyo anomhanya kuenda kumaprofita, anomhanya kuenda kunomang'ara, nokuti anoziva kuti munhu iye akasungwa kana akadzi ndibhadhare vanhu vachiti azowanikwa ndiye anga ane mhosva, asi zvisiri izvo iwo uchitoroya zvako. Honguka mhuri yeZimbabwe, kune vese vanenge vaine mibvunzo yakasiyana siyana kuna sekuru kana iya munenge muchida kubatsirwa, vanobatsira vakasiyana siyana vanokwanisa kunge kubatsirai. Ipo pavidhio rino pasapo kana uine mubvunzo wako gara wabvunza ipapo. Patichazoita chimwe chirongwa zvakare nasekuru Gusvi vanenge vachikupindurai mibvunzo iyoyo yezvakasiyana siyana zvinoitika muupenyu hwedu. Kurarama kauku tiri vanhu vatema, tiri veganda dema, naizvozvo zvatinosangana nazvo zvakawandisa. Saka naizvozvo kana uine matambudziko ako aunenge uchisangana nawo, tora mukana iwoyo mucomment section, mokwanisa kunge muchibvunza
mibvunzo iyoyo. Ndozviziva ka mucomment section vanhu vakawanda, vamwe vanenge vakuda kutaura zvechechi. Kana takuita nhau dzechechi ka munotumirawo mibvunzo yenyu ikoko, kwete kushora zvitendero zvevamwe vanhu. Naizvozvo nhasi tanga tina sekuru Guzvi tichikurukura nhau dzakasiyana siyana. Ameno mashoko amungade kusiyira mhuri yeZimbabwe takatarisana nematambudziko akasiyana siyana. Ndinoti wanorwara uyai tione nyaya dzedu dzinopera sei. Wakabirwa uyai makasununguka tione nyaya dzedu dzinopera sei. Avo vari kurambwa uyai zvakare. Vanomigoti iri kuramba kuita zvakanaka uyai tione kuti nyaya dzenyu tinodzipedza sei. Uyezve mari yenyu yebasa apa munoidyawo sei. Ndo zvandingasire muri yeZimbabwe. Uyezve wanotaurawo zvakawanda shuwa kunyaya dzezvitendero. Mumwe nomumwe ano chitendero chake. Kana iwe chisiri chitendero chako siyana nazvo. Kana chiri chitendero chako yatobatsirana toonesana. Kune vanoda rubatsiro kubva kuna sekuru Guzvi, ndofunga nhamba dzavo ndidzo dzamuri kuona pachivhitivhiti idzo. Munovabata monge muchikurukura muri pamwe chete. Kuna vamwe vanozouya vachiti nhare yasekuru haisi kuita, yaimboita. Aiwaka isusu hatina chekuita nenetwork, hatina chekuita nematare asekuru. Anenge aine zvichemo nasekuru kumatare kwawo munokuziva, endai munokurukura. Kwete kuuya muchizotiudza zvenetwork, nekuti isusuwo hatina chatinokwanisa kukontrora panhau dzenetwork. Sekuru tinopa kutenda zvikuru nenguva yamatipa patanga tichikurukura nhau dzakasiyana siyana. Vane matambudziko akasiyana siyana vanoda kubatsirwa nasekuru, nhamba takuudzai ndidzodzo dziri pachivhitivhiti idzo. Vabatei, tauriranai, moona kuti mungakunde sei matambudziko muri pamwe chete. Rangu zita ndinodzi Andrew Neshamba, ndichipaka kutenda kuna Neshamba Junior uyo anga akatibatira mushina chitaiwa zvaitwa basa rashandwa mondoro. Ndinoimba maburitsa basa iri zvakanaka kuitira kuti veruzhinji vange vachiribatawo zvakanaka pasina matambudziko avanenge vachisangana nawo. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level.